Maita henyu tinokuchingamidza muchirongwa Mai Chisamba Show, chirongwa chamanga makamirira. Kuno nhasi tauya nechirongwa chiri kukotsverwa neministry yedu inotarira zveupfumi, kuvandudzwa kweupenyu mukati menyika yedu. Ndo yatipa chirongwa ichochi. Chirongwa National Development Strategy 1. Chakambokurukurika. Iye zvino taenda pachidimbu chaicho. Saka nyaya iri pano ndeyekuti tizive kuti zvaitwa ndezvipi, zvatinoshuvira ndezvipi, zvinobata zvinhu zvakawanda, magetsi, migwagwa, hutano, zvine zvimiswa zvakasiyana siyana. Mukatarisa kumberi uko vanogona kuverenga vari kure vanotozviona zvimiswa zviripo. Saka imimi munenge muchitiudza kuti kunoku tiri kutaura nezveku Insukamini. Mukatiudza zvedzimwe nzvimbo ndiko kunonogadzirwa ikoko. Isi tinoda kunzwa zveku Insukamini. Asi regai nditore mukana uno wokugamuchira vatafamba navo, vadare vedu vari pano pamberi pedu, nemaministry officials vari pakati pedu. Tinovatenda neminzwa yekugashirwa. Asi ndakuvati vatiudze mazita avo nekuti vanobata sei kwavabva. Ndafara zvikuru. Zita rangu ndinonzi Tinaro Blessing kubva kuMinistry of Finance and Economic Development. Ndo ministry yedu yehurumende inoona nezvekuvandudza upfumi hwenyika yedu kuti tikwanise kuva vanhu vanoraramawo zvakanaka tichiverengwawo pane dzimwe nyika. Ndatenda. Tinokutenda inouvepo. Mazita zvinafundo. Ini ndinonzi Engineer Shenje, ndinoshanda ndiri kuMinistry of Transport and Infrastructural Development, kudepartment inoona nezvemugwagwa nemabridge. Mufaro wangu kuva pakati penyu tichikurukura kuti zviri kufamba sei, uye zvakare ndikuzivise kuti road yeGweru Lower Gweru ndeyedu seMinistry of Transport. Ndatenda. Tinokutenda inouvepo. Makadini vagari vemuInsukamini. Ini zita rangu ndinonzi Tongaita Rubona. Ndinobva kuReserve Bank of Zimbabwe ndokwandobata ndiri. Tauya kuti tizokurukura maererano nekufambiswa kwemari, kushandiswa kufambidzana kwatinoita nemabhengi, pamwe chete nekuti mitengo isaramba ichiendera mberi nekupengereka. Ndatenda. Tizozva uchirei maoko. Manzwa upenyu ava mai vataura kuti nyika yedu vanoda kuti urombo tisazikanwe neurombo, tisazikanwe nekutambura. Zvatinoitirwa, zvatiri kuona zvinofamba sei tiri muNational Development Strategy 1. Ndiani? Ndinongonzwa mibvunzo muviri kuti tinzwe kuti tiri munyaya here imwe chete kana kuti zvinhu zvamusati manzwa zvatingambokumbira Mai Tinarwe kuti vatide. Mazvita? Sekutaura kwavaita kuti road Lower Gweru ndeyavo. Tiri kuona iri kugadzirwa hayo, asi pese iri kugadzirwa nayo iri kuita zvishoma nezvishoma. Saka ndada kukumbira kubvunza kuti dambudziko nderei kuti inga ichigadzirwa, bosi busy road. Ndatenda yangu. Ndizvozvo mubvunzo wakabatana. Hapana mumwe here mubvunzo zvakare watinogona kutora? Apo pane munhu akasimudza ruoko. Nyaya yekudzikira kwemari yedu yemuno muZimbabwe inoramba ichingodzikira isingagadzikani. Chii chamungaita kuti mari yedu igadzikane? Ndotenda. Mubvunzo wakabatana. Kunzi inongonzi yadonha iri kudonha kubva papiko, iri mugomo here? Anditi ndizvozvo vari pano vanozvitaura nhasi. Pane mumwe zvakare ane mubvunzo. Ndofunga tingaita sei nzvimbo yedu inoi tine maclinics asi hatiwani vana chiremba. Zvizhinji zvinongoitirwa kuGweru, saka distance yakakura. Tingaita sei kuti kuno tiwane senda ingabatsira munhu wese, vana gogo nanani? Ndokunowanikwa vanhu vane urombo hwakanyanya kuno. Ndizvozvo mubvunzo wakabatana. Anditi nekuti nyaya iyoyi yatiri kukurukura ndeyekuti zvinhu ngazviitwe kunzvimbo kwazviri ikoko. Mbuya, ndombuya pamuri musati aenda kuvadare vedu. Ini mubvunzo wangu ndewenyaya yekunzi kunopedzwa urombo. But mukatarisa chero kukanzi kuri kubuda mari, inobuda ichipiwa vagara vanayo. Isi tiri kuno kumaruzevha kunoku tine zvakawanda zvekuti tikawana mari tikapiwa tinoita, especially muno murowa Gweru mune mawetlands ekuti vanhu vakapiwa mari vakachera migodhi, mukafamba imomo vakachera umo, kune horticulture yakaipa chaizvo. But because ini ndave gogo ndikasvika ndichinyora nonzi imbomira yapo, wozora mari yapiwa mumwe munhu. Saka isisu munhu wose anoziva kuti muZimbabwe vana vakapera nezvirwere. Tine vazukuru vatiri kuchengeta.
but kuti uiwane mariyo uite zvauri kuda kuita zvekuti zvibatsire haisi kuwanikwa. Ndizvozvo regai timbokanda kuna Mai tinarwo imbotibatsirai takatarisa zvabvunzika imi munongonhonga zvenyu. Ndoda kutenda Mai Chisamba. Mibvunzo yakabatana zvokwadi zvinoratidza kuti vanhu vanonyatsoziva zvirongwa zvehurumende zviri kuitika kuno. Ndichada kungoparura hangu zvishoma kune vanga vasingazive kuti National Development Strategy 1 chii. Chirongwa chehurumende chakaiswa. Ichi chakatanga mugore ra2021 chichapera mugore ra2025. Tisati tasvika apa pane chimwe chakaiswa kumashure chainzi Transitional Stabilization Program chakatanga 2019 chikapera 2020. Ichocho pachakaiswa upfumi hwedu hwanga husina kugadzikana, saka chachiripo kuvaka hwaro hwokuti taakuvaka tichienda kumberi kubva zvakapinda hurumende yababa Mnangagwa ndopachakaiswa chirongwa ichochi. Then chichibva paNDS 1 tichienda pane chinonzi National Development Strategy 2. Ichocho ndochokupedzisira. Zvese zviri zvitatu zvichatisvika pakuzadzisa muono mutungamiri wenyika unonzi National Vision 2030. PaVision 2030 ipapo zvikuru sei nyaya yakanyanya kunangwa ndeyekupedza urombo sezvataurwa. Saka muchaona kuti takaona kuti kune nzvimbo dzakasarira sezvanambotaura kuti kana usina kumbofamba semunhu anoshanda kuhurumende unogona kutofunga kuti kunoku hakuna vanhu, asi nekuda kuti tasvika kunoku tinoona kuti kune vanhu. Saka hurumende yakaisa pamabandiko ari 14 aya pane bandiko rakaiswa rinonzi devolution. Devolution ndeyekuti tipewo masimba eupfumi kuvanhu. Ndofunga ike zvinezvi maakuona kuno kune marural district council vanopiwa mari nehurumende gore negore, uyezve zvakanzi hatichadi kuti tingowapa mari chete, tiri kuda kuti isusu vagari vemuno muInsukamini tisinotaura kuti tiri kuda zvipi nezvipi sezvataurwa namama kuti tiri kuda kuti tikwanise kuvawo vanhu vanosimudzwa kubva muurombo. Saka ndanzwa zvamataura zvehorticulture. Hurumende kunoku yakateerera kunzwa kuti kunoku muri kuda chii, mukavaudza kuti tiri kuda dhamu rovakwa pamari yenyu yedevolution ndimunotaura kuti chii chatinoda kuti chiitwe. Mukavaudza kuti tiri kuda kuti kuswe mairrigation schemes achaiswa mari ichibva padevolution. Saka gore negore imimi maakufanira kunogara pasi nemarural district council enyu motaurirana zvamuri kuda, then mowabvunza mune maruramiro ekuvabvunza kuti gore rino kwakauya mari chii chaitwa nemari yedu kwatanga tichibva kune dzimwe nzvimbo. Vanga vachitotiudza kuti takatenga matipa truck nekuda kuti road ndo yanga iri nzvimbo yanga ichinyanya kuvava zvakadaro. Vamwe vakatengawo marigi ekudhirila mvura nekuda kuti vaiona kuti vanoda mvura. Saka zviri kwatiri isusu kuti tione ngatiparticipate patinodedza kumusangano, ngatiuyei tishare machallenges atinawo, then toona kuti tingazvigadzirisa sei kuti tivandudze. Masimba akapiwa kwatiri kuti tiparticipate umwe nomwe aite rupande rwake mukati mekuumba upfumi hwenyika yedu. Ndatenda mashoko makuku tetsanangudzo vanyatsozvidedemura muchidimbu zvese zvabva zvapinda nhaika mune masimba zvamunoda ndo zvinoitwa. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani tiri kuno kuInsukamini, vanhu ngavave neupenyu hunoningisika. Vanhu ngavataure zvinodiwa kwavo, nekuti zvinodiwa kuInsukamini hazvisiri izvo zvinodiwa kwaChihuta, zvinodiwa kwaRusape hazvisiri izvo zvinodiwa kunhingi kuHarare. Ndosaka zvakanzi masimba auye ikoko kwamuri, zvido zvigadzirwe ikoko nekuti zvinokubatsirai. Handiti pane mibvunzo inoda kupindurwa. Injiniya ndiri kuona kunge matotora wenyu. Tenda Mai Chisamba, pabvunzwa nawe mugwagwa weGweru lowaGweru. Ichokwadi kuti mugwagwa iwoyo ndewe Ministry of Transport. Regai ndizivise vateereri kuti gore rapfuura takambouya kuGweru chibvunza kuti ndeipi mugwagwa yamunoda kuti tinge tiugadzirirai, yatinoti emotional roads. Pakasarudzwa mugwagwa weGweru lowaGweru. Imbomirai zvishoma ipapo. Kana vachiti emotional vari kureva pane chidaka-daka. Saka vari kutaura kuti takabvunza kuti mugwagwa wamune chidaka-daka nawo ndeupi. Enderai henyu mberi injiniya. Saka mugwagwa wakasarudzwa ndiwo mugwagwa wenyu weGweru lowaGweru. Saka tabva ipapo takazonotsvaga mari kuMinistry of Finance. Sezvamunoziva kuti mari haikwanire munhu wese kana kuti maministries ese. Saka every ministry inenge ichidawo mari dzayo dzekuti vange vachifambisa zvavanenge vachitasirwa kunge vachiita neruzhinji rwenyika. Saka takazopiwa mari yanga isingakwani mugwagwa wese kuti tinge tigadzira. Tapiwa mari iyoyo takazogara pasi nemukuru weprovince zvakare tinayo muno tikati toita sei mari yedu haisi kukwana. Ndopatakazoti ngatichitange kugadzira chibva kuGweru
Saka muchaona kuti tichibva kugwero tine patakatigadzirei tikazoti isusu toita futi sei tikawirirana kuti ngatichigadzirei tichibva kwainoperera road. Mugwagwa wedu une 50 kilometers. Asi pari zvino muchaona kuti tagadzira makilomita under 31 saka kwasara 19. Ndo patakazoona kuti takazobverana kuti ngatichitange kwainoperera nekuti kuchiri nani pachimiro chemugwagwa. Kana tigadzira mugwagwa muchacherechedza kuti pane yatinoti value for money. Tikabata mari nhasi saka takaona kuti tikaita kwakanaka kunoda zvishoma zvinoda kunge zvichiitwa zvinoita kuti tikazopiwa mari munguva inoteera tinogona kuzopedzisa mugwagwa wedu. Saka tiri kutarisira kuti isusu mugwagwa wedu tinoupedzisa mugore rinouya ra2024. Saka dzese 50 km dzinenge dzapera nepakati pamwe pasina kumira mushe. Nganditi pachidimbu ndo patasvika nemugwagwa wedu. Musati madadirwa bayiwa tisitezi. Mashoko makukuta ari kutaurwa. Panga paine mubvunzo zvakare wabvunzwa kuti koiyo mari inongohondomoka ichingohondomoka yakakwira paikunzi yadonha. Regai tipi kuna baba taruona VRBZ. Asi vane vamwe vavo imomo mukati. Zvakanaka panyaya yesimba remari yedu. Regai nditaure ndichiti vanzi sei mari iyi simba rayo richingoti rikakwira rodonha kunge riri kudonha mugomo. Pamwe rombokwira richita kunge riri kubva murwizi. Chekutanga chinopa simba remari kazhinji simba remari rinobva pakuti mise nyika munei. Kachiti munei toreva kuti muri kugadzira zvakadini, muri kurima zvakadini, muri kuita chii chinoita kuti muve nemari yamunoisa mudura renyu. Kana dura renyu risi rakazeyama risina zvakawanda, tinowana simba remari richiita kushomeka. Asi nerimwe divi zvekare, simba remari rinobva pakuida kwenyu imi vashandisi vayo. Kana mukaisema, kana mukaidadira, muchidadze vamwe, munenge muchishayisa simba mari yenyu. Saka nekudaro kurudziro yedu seReserve Bank ndeyekuti kana tichida kuti simba redu remari rikwire, ngativei tinoita mabasa akawanda anoita kuti tiite mari yakawanda. Totengesawo kune dzimwe nyika tichiwana mari yekunze, toisa mudura redu, tova nemari yakawanda yatinoti tikaisa pamusika. Kana mukaenda muchinotsvaga chinhu chamunoda pamusika, muchawana kuti mutengo wacho kana chakati wandei pamusika unodzika nokuti zvinhu zvinenge zviriko. Mukaita hurudza dzekurima, dzekuita mabasa akasiyana, mitengo yezvinhu zvamunogadzira zvinodzika. Asi zvikaita zvishoma, munowana zvichidhura nokuti vanenge vachida vakawanda kudarika zvinenge zviri kumaketi. Saka naizvozvo simba remari redu rinodzika kana tikasava tinoita yavanoti production. Mashoko akanaka etsanangudza amuri kupiwa. Baba vataura mazwi akanaka. Hanzi imimi mukafarira mari yenyu ikave iyo mari yemunyika ino yeZimbabwe dollar. Mari yedu hairambe ichingondomoka. Mukatarira vatinogarisana navo vane nyika dzakabatana nesu, mukaenda kuMalawi kana kuZambia hakuna ngano makwacha avo. Mukaenda kuSouth Africa irandi ravo. Kunoku tikadaro zvinoti kana tatora dzimwe mari dzapa makwikwi. Katisangane muchikamu chinoteera. Vadikani nyaya iri pano chikurira majasi. Imi munodei, imi muri kuitei. Dzimwe nguva tinongomirira chete kuti adai hurumende. Ndinombonzwa vanhu vachitaura pachivhitivhiti. Hakuna munhu anombotaura kuti kuno isi tiri kuita zvakati. Unongonzwa munhu kuti dai hurumende ikatibatsira zvakati. Dai hurumende, imimi neni ndisi hurumende. Ndisi hurumende. Zvimwe zvatiri kuita ndezvipi? Nyaya yaparurwa pano. Ngatimbonzwai mibvunzo. Mudzidzisi. Chekutanga ina hangu ndinoda kutenda hurumende yenyu dispensation yekuti mugwagwa uyu wanga wava nemakore pasina zvatiri kuona. Tichidawo kuti zvakanaka tombotaurawo handiti. Nekuti mugwagwa uyu zvechokwadi tinotenda pawava
nemagadzirirwo awakaita tinotenda 1. Chepirizve ndinodawo kutenda ini ndinofarira ndiri murayiridzi wangu asi ndinofarira program yekurima iri kuitwa muirrigation umo. Hurumende maminista tinovaona vachiuya pairrigation scheme yedu kureva kuti ivo president pavanombotaura vachiti I'm a listening president, ndinodavira kuti vanenge vanoteerera zveshuwa. Saka ndinoda kuti vambonditeererawo pane zvishomawo zvandiri kuda kutaura zvakare zvandinazvo pano. Vakatokuteererai pachirongwa. Ndatenda. Ini rangu dambudziko rinoti kuti development iite inotangira pazivo. Zivo inova ndo yatinoti education, kudzidziswa kunoita vechidiki vari vana vachitanga kubva kuprimary, vakadzidza vanhu kubva ikoko, vakava noruzivo vachaziva ndingati zvakakosha zvinofanira kunge zvichiitika mumatunhu avo. Nekuti ndakatarisa dunhu redu rino iri Mai Chisamba, ini ndiri murayiridzi asi dzimwe dzenguva ndinototya kunge ndichirayiridza ndiri kuno, mwoyo wangu unoti dai ndambobva. Nekuti muno mune crime Mai Chisamba, muno munopondwa munhu masikati jekerere, vanhu vakatarisa kureva kuti ndine chikumbiro chekuti dai papavakwa police station kwayo painsukamini pano, kuti security yedu maticha tisatye kunotandarawo kwana Mai Mandeya kuzvitoro. Ndochekutanga. Chepirizve ndoti iniso murayiridzi ndine maprogramu andakambofambira ehurumende, kana makambodzwa kunozotaurwa zvema-teachers for ED, teachers for economic development. Handiti tine maprogramu mazhinji atakapuwa ekuti tiitewo maproject pangava pazvikoro. Sepazvikoro, pachikoro pedu isu tiri kurima, tinoita zvekurima chibage, beans, tichitengesawo chikoro chichiwana neso maticha tichiwana zvishoma vanogamuchira maprogramu akadaro. Asi ndandichikumbirawo hurumende kuti pakuministry of finance uko kuti isu sematicha tashanda panzvimbo seizvozvi, kana ndashanda muno muInsukamini, kuti ndigare staff turnover munoiziva inoafekta dzidzo yevana, tipeiwo mastand tivakewo tiwane pokugara, nekuti kwaunoshanda nguva zhinji ndokwaunopedza nguva zhinji uri ikoko. Tisimudzirei vana vomuno vadzidze, varege kukoshesa mabhemba nemapanga, vazive zvinobudirisa nzvimbo. Ndatenda hangu naizvozvo zvishoma. Vauchirirei maoko. Ndizvo zvatainga izvozvo, ndizvo zvavavinga. Ndiri kupa Mai Tinaro. Chadangodzokera zvishoma. Pane vambobvunza mubvunzo wapindurwa navatariona, asi vanga vachibvunzawo kuti ndezvipi zvamuri kuita sehurumende kuti mari yedu idzikame. Muchatarisa kuti pamasure apo kune vanga vachiteera pamasaisai pane mameasures kana kuti matanho akatorwa nemutungamiri weministry of finance kuona kuti chadzikamisa upfumi. Chimwe chachiitika ndechekuti nesuwo mabazi ehurumende vamwe vacho tata kumhanyidzana nekuda kutorawo mari yekunze. Saka vakabva vaisa chimiso chokuti kana tinobhadhara maretsi kune vanogara kumataundi, kana tinobhadhara mari yemvura nemari yemutero wedzimba, tinobhadhara nemari yedu yomunhu. Kana vemakambani vakanzi kana vondobhadhara mitero yavo zhinji yachona ngaibhadharwe nemari yedu yomunhu. Izvozvo zvichaita kuti ticreate demand kana kuti ticreate kuti vanhu vade kushandisa mari yedu yomunhu. Then achida kungodzokerawo zvishoma pamasure kuti muchaona kuti kubva patakatanga kushandisa mari yekunze ma-US dollars 2009 kusvikira panana 2017 hapana kana project 1 yakamboitwa nehurumende, hapana kana project 1 yakaitwa. Asi kubva patakatanga kushandisa mari yedu yomunhu kubva 2019 kusvika gore rino taita maprojects akawanda. Ndonga vanonzwa muzvivhitivhiti munonzwa vana Gwaishangani Dam vari kuvakwa, road yekumasvingo Beit Bridge Harare iri kuvakwa, innovation centers kana kuti malaboratory anoita kuti vekudzidza ava vadzidze vachigadzira zvinhu. Ike nezvi muchaona kuti tara iri kutoshandiswa neava vemarodi iri kugadzirwa nevana vedu vemuno paMSU muno mugweru. President vakavhura pathology laboratory inoita kuti vaongorore zvirwere zvakasiyana siyana, and zviri kuiswa mugweru munomu zvichivandudza nzvimbo yedu. Pane vambobvunza nyaya futi yekuti madhokita kunoko hakuna. Muchaona kuti hurumende yakauya nechirongwa yekuisa masola pazvipatara zvese nemvura. Muchaona kuti nemasola iyayo vana mukoti vakukwanisa kutaura nana chiremba vari kuHarare kuvabvunza kuti ndine murwere wakati zvichafambiswa sei, ende wokugadzirawo kuchaita mugwagwa kuchaitawo kuti zvikasike kuti kuti maambulensi achauya, then takukwanisa kukasika kuenda tikwanisa kuenda kuchipatara. Then ndakudzoka panhau yataurwa yekuisa mapolice stations. Iyi tichaitora tondoisa kuvakuru sezvataurwa. Tine mapandi akasiyana siyana ehurumende tichanosvitsa kune vayo Ombererai chivimbiso.
tichandoisa kune vehome affairs kuti vaone zvakakodzera, vanoona vouya voita assessment yavo voona kuti zvakakodzera here kuti vawedzere. Asi tinoda kuti vashandiri vedu vehurumende vagare vachishanda paenvironment iri safe. Kana iri nyaya yemastands sezvandataura, devolution inoisa masimba kuvanhu. Tisu vagari vekuno tinotaura kuti maticha edu vari kuuya vachitiza, saka vaoneiwo pamastands kukanzuri kumarural district council, oneiwo kuti pamunoisa mastand, guraiwo mastand emayouth, vachabhadhara mari yakati kusvika yakwana. Guraiwo mastand evadzidzisi vedu kuti vasatitiza, nokuti zveshuwa vamwe vadzidzisi vanogona kunzwa kuti kuHarare kwavhurwa vobva vaenda kunoshandira kuHarare nekuda kuti vanenge vachitsvagawo kune magetsi. Saka tisu vagari vemuno tinoonesana toona kuti chii chatingaita kuti tichengetedze vadzidzisi vedu. Ndatenda Mai Chisamba. Mashoko makukutu zvadedemurwa mazvinzwa, asi pane zvandibata mwoyo wangu zvataurwa nemudzidzisi kuti kunorwiwa nemabhemba, kunorwiwa nemapanga. Munoziva gavi rakanaka rinobva kumasvuuriro. Vana vedu, vazukuru vedu, kudzimba dzedu ikoko ngatiedzei kubatsirana semhuri, ngatiedzei kubatsirana senharaunda. Mwana wangu kana muzukuru wenyu ngarege kuzikanwa munharaunda semhondi. Ngatibatanei tese kuona kuti vana vedu vangafambe sei. Kana vakanganisa ngavatongwe pamutemo. Regai titende mhuri yese yeInsukamini, masiya mabasa enyu. Ndinoziva kuti manga muri vanhu vane mabasa. Tinokutendai nekuya kuzomiririra nzvimbo yenyu. Kekupedzisira regai nitende zvakare Mai Mandeya nerubatsiro rwakadai. Ndinovimba kuti vamwe vese vanoda kuzobatsirwa, mumwe nemumwe wenyu anogona kubatsira. Regai nditende ministry yedu yefinance yatipa ichochi chirongwa chekuti tigone kukurukura tichitaudzana. Regai nditende vadari vedu vatyaira chirongwa zvine ungwaru. Maitinaro Baba Shenje, Engineer Shenje, vataruona. Tinokutendai vanangu. Zvakadi kusangana zvakare svondo rinouya pane imwe nhapitapi. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.